mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ndichida kungopa kutenda kune vose avo vanoti follower panapa pa YouTube, those that have subscribed to our channel and those that watch my videos edu each and every day. May God bless you, and to those that always comment. Rekedzaiti vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years kuberekwa. Mukomana achikubva zvandakabatwa chibharo apo pandainge ndichiri kuZimbabwe ndichizoya kunoku kumhiri kwemakungwa. Murume wose wandinenge ndanzi ndasikana yebonde pasina kushandisirana dziviriro. Murume iyeye anosvika pakufa. Ndakabatwa chibharo nevamwe pastor apo patainge tiri kucrusade. Panguva yacho iyoyo pandakabatwa chibharo ndichizobatira pamoviri. I think kuti nhumbu yakatobata musi wacho iwoyo wandakabatwa chibharo ndiine 16 years. Of course mudzimai wavo akazoti azviziva pakabva pachizongoita meeting kakaitwa kuchurch. Maparents angu havana kutonzwisisa kuti chii chakaitika chaicho, because maparents angu vainge vari vanhu vainge vasinawo mari, saka vakatongonzi vainge vachifanira kuti vange vachienda kumba kwevamwewo vainge vari mukuru wekuchurch. Ndisingatauri chinzvimbo chavo muchurch because ndinotya kuti maybe kana ndikatanga kutaura zvigaro zvevanhu pamwe vamwe vanokwanisa kuzobatanidza nyaya vakaziva kuti chechi yandiri kutaura nezvayo ichechi ipi. Saka maparents angu vakati vadaidzwa for a meeting, vakaendako vakapiwa mari yainge yakawanda kwazvo. Mari iyoyo mukoma kuti vabereki vangu vasaigamuchira zvainge zvisingaite because we needed that money. Saka vakabva vachizoudzwa kuti church yainge yasarudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoshanda as a maid kumba kwa pastor. Musi wacho iwoyo uyo wavakamudaidzwa for that meeting vakatonzi vaitofanira kutoti vange vachitodzokera kumba, vange vachitondibatsira kutorongedza nekuti kwainge kuine motikari yainge ichauya kuzonditora. Saka maparents angu vakauya vakanditora kumusika because tainge tiine kamusika kedu katainge tiinako. Ndakatoshamisikawo. Baba naamai vangu pavakauya vainge vakatobatawo paper bag vachiratidza kuti vainge vachibva kushopping kwa OK. Saka sevanhu vainge vachitambura makore acho iwawo tainge tichingorarama nezvetsunami kutopindawo musupermarket muchinzi matenga zvimwe kuda salt chaiyo. Saka pavakauya nemaplastic bags iwawo akazara nemagroceries kana pamba patainge tichigara vanhu vakatoshamisika nazvo. Saka takabva tachizorongedza kamusika kedu. Mama vangu vakabva vanditi hande kumba mwana wangu. Takaenda kumba then ndokubva vachizoburitsa mari yainge yakawanda. Ndicharangarira hangu kuti yainge iri mari, but mari iyoyo yainge yakawanda, maybe more than $11,000. Vakandiudza kuti vainge vapiwa mari nechurch yainge iri mari yekuti vange vachikwanisa kuzvisimudzira. Saka vainge vasarudza kuti vange vachitoresa vamwe bamunini vatainge tichigara navo. Bamunini ava vainge vari the youngest brother wababa vangu. Saka he was more like his own child because baba vangu ndivo vainge vari firstborn and ndivo vainge vakasara sababa mumhuri. Saka vainge vachida kuti bamunini vange vachizotanga kuita process yekuti vange vachikwanisa kutora license. Saka vakabva vachizoti imwe mari yainge yasara mangwana acho tainge tichifanira kuti tinge tichizofamba tichitsvaka imba, but havana kuda kundibudira pachena kuti vainge vachida kundiendesa kumba kwa pastor kuti ndinge ndichinoshandako. Apa ndainge ndichiri nemarwadzo sezvo ndainge ndiri munhu ainge akabva mukubatwa chibharo. Saka vakanditi mangwana tinofanira kuti tinge tichifamba totsvakawo imba. Tichatsvaka imba at least kwamasuburb and ipapo tainge tichitogarawo
kumageto. Saka we were so excited. Usiku ihwohwo takatoti tichitoita kabrai kedu, ndipo pakabva pachizosvika motikari yevamwe vekuchechi. Saka vainge vainewo chinzvimbo muchechi, but vainge vari mupurisa. Vakauya nemotikari yavo nemudzimai wavo. Saka mama vangu vainge vatorongedza bhegi rangu. Ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda navo kune kwandainge ndawanirwa basa. Ndakakwira motikari, but I was sad because nemari yainge ine maparents angu zvainge zvisingachamake sense kuti on that very same night kune kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda ndototanga kutoshanda. Saka semwana ainge achiteerera, ndakabva ndachizoenda ndikazoona kuti tainge tava kutoenda kumba kwavamufundisi. Ndo pandakatanga kuchema because ndainge ndava kutoziva kutoti ndainge ndava kuenda kunoshanda as a maid apa pamba pemunhu ainge akandibata chibharo. Mukadzi wacho akazviziva, nyaya yacho ikatowandiswa pazvakaitika tiri kucrusade. Ndasvikako mukomanashi kumba kwavamufundisi, ndakagamuchirwa nemufaro, vakagara neni pasi, ndainge ndichichema. Amai mufundisi vakanditora vakaenda neni mune imwe room, vakandiudza kuti vainge vachazondibata semwana wavo. If anything, kana paine chandinenge ndichida, ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kwavari direct. I was not supposed to be scared. Uye zvikare zvose zvainge zvakaitika pakati pangu nemurume wavo, ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiudza kana munhu. At that time hakuna ainge achiziva kuti nhumbu yainge yatobata. Saka musi wandakabatwa chibharo navamufundisi, makore acho iwawo chechi yainge yava kuita sekunge yainge yava kudzikira pamembership. Saka kwakatanga kuitwa macrusades munzvimbo dzakasiyana siyana. Saka ndainge ndiri mwana aigona kuimba zvekuti dzimwe nguva ndaitopiwa mukana wekuti ndinge ndichitoleader praise and worship because I had a very good voice. Saka tainge tava kufamba with the crusade team. Tichifamba kudaro ndaitoona kutoti vamufundisi vaigara vachingonditarisa nerimwe ziso rere rekuti mwana uyu like ndaingoti zvimwe kuda maybe vanenge vachingoita look out for me because I was the same age. Tainge takangosiyana nefirst born yavo ne1 year. So I just thought kuti maybe he's like a father to me. And I did not understand kuti why vainge vachigara vachinditarisa neziso rakadaro. Saka mukufamba kwatainge tichiita taiti zviya kana kuri kunzi tinenge tichifanira kuti tinge tichienda somewhere nekombi yechechi, ivo vaiprefer kuti ndifambe navo. Ndakangogara kuback seat. Dzimwe nguva mukadzi wacho aikwanisa kuzoshandisa imwe motikari totongofamba kana tiri vatatu, inini nemwana wavo navo vamufundisi. Obva vanditi uya ugare pamother seat. Zvimwe zvavaingotaura. So nekuzofamba kwenguva ndakazotanga kubatanidza, ndikaona kuti it was like vainge vachitondiita grooming apa ndiri mwana mudiki. And vamufundisi I later discovered kuti ivo vainge vatori neaddiction yekurara nevana vanenge vachiri kuma 16 kuma 15 years. Apa zvainge zvichitozivikanwa nechechi, but nekuda kwekuti ivo vaiti zviya vakatanga kuparidza, mweya waMwari waitoburuka muchechi, vanhu vaitotanga kutochema, madhimoni achitobuda. So I don't know kuti how God does he operate nevanhu vakaita saivavo, kana kuti maybe vainge vatoriwo neurombwa hwavo hwavainge vainahwo hwaizokonzeresa kuti vanhu vange vachizosvika pakuchema like that. Saka ndakati musi iwoyo apo pandakazobatwa chibharo, vakandifonera vakandiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizokasika ndaenda kuchechi. Kune kumwe kwatainge tichiitira crusade kwainge kwakatoiswa matende painge pari pamba pevamwewo vainge vari vakuru vekuchechi. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizokasika kuenda kuchechi because I was going to be part of the hosting team on that very same night. Saka vakaita zvekufonera vamwe vekuchechi kwedu vainge vachigara mustreet mataigara. Saka ndo vakauya nemeseji yacho. Mama vangu vakabva vatonditi chienda unogeza ugadzirire ufaniso kuenda kuchechi, later on tichazokuvigira sadza rekudya. Ndakabva ndachizoenda kumba ndikageza and then I went to church. Saka pandakasvika kuchechi ndakaona kuti kwainge kuine musikana 1 tikatotanga kutogadzira
machair and everything nekustage as part of the hosting team. Saka vamufundisi vakazouya, it was already dark, saka crusade yaifanira kuti inge ichizotanga na7, saka kwaikurumidza kusviba zvekuti by 7 kwaitoita sekunge maybe dzatova kuma8. Saka vanhu vasati vauya, but painge patova nevanhu vepraise and worship vainge vatovapo, maushers nevamwewo vemuchurch, they were already preparing, waiting for people to come to the crusade. Saka ndipo pandakabva ndachizodaidzwa navamufundisi. Vakandidaidza vakanditi enda unonditorerawo tissue roll mumotikari mangu, ndaenda kutoilet, saka ndaona kuti hakuna matishu. Saka painge paine movable toilets, mamwe ainge ari hiring, ainge akahaiwa nechurch. Those were the ones that were being used by the public. Then kwainge kuine toilets aishandiswa nema-VIP, saka maitopinda mumba, then mova matoenda motoshandisa bathroom, but aishandiswa nema-VIP like mapastors nemaguest vanenge vauya kuzoparidza. Saka vakanditi ndinge ndichienda netissue roll. Ndakaenda ndikanorisiya, ndobva ndavaudza kuti ndainge ndaenda ndikanosiya tissue. Vakanditi mune mamwe mabath watarisa here kuti matissue arimo, because hatidi kuti vanhu vange vachizoendako vachizoona kuti hakuna matissue. Ndikati I didn't check. Vakanditi chinda kana kuti handeitose. So then we walked, tikabva tachizopinda mumba tikatoenda kubathroom, like the house was empty, vanhu vainge vatova busy vachimhanya-mhanya. So then I went into the other bathroom, because imba iyi yainge ine mabathroom matatu. Vanhu vepo vaiva nemari yakawandisa, and they were very rich. It was like a big mansion but isiri upstairs. So vakabva vachizonditevera pandainge ndava mune imwe bathroom. Vakangopindamo nekutoloka door. Ndakaramba ndakangovatarisa because I was surprised. Then vakabva vachizotanga kunyemwerera, ndokubva vauya vakabva vachizondibata muwaist umu, vakanditi vainge vachida kuti ndinge ndichivapa hug. I was scared and I was confused at the same time kuti what was going on, because this was like a father to me. Saka vakabva vachizotanga kundigreba nedzimwe nzira dzekuti handina kukwanisa kunzwisisa. Then ndakaona kuti zvekuita painge pasisina, but I was supposed to do what he wanted me to do. Vakangoti vachingonorara neni when he forced himself inside of me, because it was very painful since this was the first time. Saka ndakaridza kamhere kepain kake, because we were sleeping on the floor. Apa vainge vakawaridza jaketi ravo, because ndakavaudza kuti pafloor pari kutonhora. So vakabva vabvisa jaketi ravo ndokubva variwaridza pasi. Saka kuscreama kwandakaita ndiko kwakabva kwachizokonzeresa kuti mudzimai wavo vamufundisi ainge arimo mumba, ainge achitovatsvaka. Ndopaakanzwa kuti pane munhu ari kuchema ari kubathroom, then ndokubva vauya vakanoka. It's like vakatozviziva kuti the husband is up to something, because he had been watching me for a very long time. Vakauya vakanoka, but not zveviolence zvaizvo, because vainge vasingatodi kutoti vanhu vange vachizvinzwa. So then that was when vamufundisi pavakabva vachizopedza basa ravo vakaburitsa urume hwavo mandiri, which was very painful. Ndikangosara ndakarara paya ndichichema. Vakavhura dhomu, vamufundisi vakapinda vakatanga kupopota, like vainge vachiti seusingakwanisi kuzvibata, you could have done it another time, mwana anga agara ari wako, why wada kuzviisa pasituation yakadai, taraone kuti jaketi rako razara neropa, tichaita sei? Mwana uyu haachagoni kana kufamba. Do you think kuti achakwanisa kufamba? Because ndainge ndakazara ropa muzvitya mangu. Saka vakabva vachizondibvunza mai mufundisi kuti was I okay? Ndikavaudza kuti I was not okay. I was feeling so much pain. Vakabva vachizonditi ndisabuda mubathroom. By then the church had already started their praise and worship. They were busy singing. They were starting to sing by then. Saka ndakakiya door ndikabva ndachizowedzera kuchema manje, because the pain was just too much. Saka vakazouya zvikari amai mufundisi, but vakatoenda nejaketi remurume wavo vakanorikanda mubhuti remotikari. Pavakauya vakagara neni vakandibvunza kuti was I okay? Vakatouya nemop, and then they tried by all means to destroy all of the evidence. Saka vakauya vaine mapirits avainge vainawo, ainge ari madiscipline.
ndokubva vachizondipa kuti ndinge ndichinwa. I felt a little bit better. This was 5 minutes after that. Ndikanzwa kuti at least the pain, it was not that much, but kuti ndinge ndichifamba, it was still very painful for me. Vakandibatsira mukomana ndokubva vachizondiendesa kumotikari kwavo. Ndingangoti the whole crusade yakapera ndainge ndakangorara ndiri mumotikari. Saka dhiri ravakazoita manje nderekuti crusade yakati yava kuda kunopera, vakabva vachizoenda vakanondisiya kumba. Saka maparents angu vakazotondiwana ndatova kumba, and I was already in bed. Ndikati ndanga ndichitemwa nemusoro, and then I just thought of returning back home. Saka vabereki vangu havana chavakaziva nekunzwisisa. Mangwana acho makuseni ndakangonanairawo ndikaenda kumusika, ndikaswera ndiriko kana kufamba ndainge ndichitokoniwa. That was when my parents were called for that meeting, and I found myself ndainge ndava kumba kwavamufundisi. Saka ngoma yakazongoramba iri ndiyo vamufundisi vaiti pavanenge vachinzwawo kuda umwe mukadzi asiri mukadzi wavo vaingouya murumu mandainge ndichigara. Saka these people like vainge vari vanhu vainge vaine mari, but they were like vanhu vasina hanya, vanhu vasina moyo noumwe munhu, because murumu mandainge ndichigara nezvose zvandainge ndichiitwa, mukadzi wacho achitozviziva kutoti ndava kutoitwa sekunge ndiri mukadzi, but murumu mandaigara mainge musina mubhedha. Ndaingogara murumu mainge mungori empty. Ndainge ndingori nehembe dzangu idzodzo neka washing basket kangu nemachira matatu andainge ndakapiwa nechikapeti. Saka ndaiti paya kana tava kunorara ndaiwaridza chikapeti kuitira kuti paya hunyoro paunenge wobuda uchibva mufloor kana kuri kunzi kunenge kuchitonhora, at least ndisazonyanyisa kunzwa chando. Saka ndaizoti kana ndadaro ndobva ndawaridza rimwe jira pasi ndakaita rekupeta, then ndobva ndachizotora maviri ndobva ndachizorara zvangu. Ndaikwanisa kuzongomuka sometimes pakati peusiku ndonzwa kuti pane munhu ari busy neni, zvaya zvokuti unotanga kunzwa kunakirwa uri kuhope, because body yako kunyange uchibatwa chibharo but inogumisidzira wava kutonzwa kutoti this is nice, what is happening. Saka pandaizotomuka ndotoona kutoti munhu anenge atori busy, atori pamusoro pangu achitorara neni. Saka zvinhu zvakaramba zvichingoitika, nhumbu ichitosimbisiwa. Ndikatoona kutoti nhumbu yatovapo. Ivo amaimufundisi ndo vakatondudza kutoti ndatova nenhumbu, because taiti kana tichibika chicken, kana kuri kunzi vanenge vanditi nhasi uri kubika chicken, kungotanga kungoicheka paya ndaiburitsa mufridge, ndaitonzwa moyo wangu kutomira, ikangotanga kungonzi yatanga kuboila, kana kuri kunzi istew, kana kuti ndinenge ndichifrya paya, ndairutsa zvekuti ndaikwanisa kurutsa kana zvehour or even 2 hours. Saka vakazoya kwandiri one day ndakatorara murumu muya vakanditi unombozviziva here kuti wava nenhumbu? Ndikati masymptoms ose zvose zviri kuitika izvi, it means kuti I'm pregnant. Vakanditi but you don't have to tell anyone. Saka nekufamba kwenguva vabereki vangu vakatanga kuzouyawo vachindishanyira, because ndainge ndava kusabvumidzwa kuti ndinge ndichienda kunoona maparents angu. So then that was when my parents discovered kuti I was also pregnant. Saka chivi chakazoitika mukomana chindechekuti muchechi mainge muina vamwe brother avo vandakazochata navo, and I suspect kuti my husband, kunyange ndainge ndisingamudi, but he was my husband because we took my vows when we got married. My husband, I think kuti anenge akatourawa nechurch so as to protect the secret. Ndo zvinoitika mumachurch, people can kill so as to protect the church, because ipapo mukomana chinhumbu payakati yava kuonekwa, mama vangu vakandibvunza, ndakashaya kuti ndovapindura kuti kudii, because vainge vauya kuzotishanyira, vakauya wainge uri musi weSaturday, then ndokubva vachizoti iwe kusimba kwauri kuita hukumu. Vakati amaimufundisi vabuda pavakareceiva phone call, amai vangu vakangosimuka ndokubva vauya vakandidzvanya dumbu, vakanditi une nhumbu kaiwewe. Apa mama vainge vasingatozvizivi kuti ivo amaimufundisi vainge vava kutozviziva kuti ndainge ndiine nhumbu. Saka vabereki vangu vaiti kana vakauya kuzondiona ndaipiwa mazidress navo
amai mufundisi ekuti ndinge ndichipfeka madresi iwawo so that ndinge ndichizokava kuti ndine nhumbu, but amai vangu vakatongozviona kuti mwana atova nepamuviri, vakatanga kuzevezera vachindibvunza kuti nhumbu iyi ndeyani, nhumbu ndeyani. Apa vainge vasingadi kuti amai mufundisi vange vachizviziva. Apa ndainge ndichitswinyiwa mukoma vachida kuti ndinge ndichitaura. Ndakaramba ndakanyarara because ndainge ndisati ndava neansa yekuti ndingavapindura ndichiti kudii kuti nhumbu amufundisi here. Ndakaramba ndakangonyarara ndichichema. Amai mufundisi vakazoya vakagara pasi, ndainge ndatopukuta misodzi by then. Ndo apo vakabva vachizongonditarisa vakaona kuti there was something that was wrong. Vakabva vatongoti kuna amai vangu, ndanga ndichitoshaya kuti ndingakutangai sei. Muri kuzviziva here kuti Joy uyu, not my real name, akamitiswa naJohn. Mama vangu vakashamisika nazvo, but vakashamisika but vaine mufaro mukati because John uyu ainge ari brother zvake but ainge akura. He was no longer a youth but ainge achiri kuma youth because he was not yet married. Hameno kuti chichaitika paari kuti asazokwanisa kuwana mukadzi because zvimari zvainge zviripo ende ainge achitoshandawo basa rakanaka, but it was very hard for him to find a woman in church. Saka mai vangu vakatonyemwerera but vakabva vachizotsamwa vakarakidza kuti vainge vagumbuka, vakatanga kundirova vakanditi shuwa ungaita zvokurara nemunhurume asati akubvisira kana cent. So the pastor's wife came to the rescue. Vakati vana mazuva ano vava kuita musikanzwa, munofanira kuti munge muchimuregerera, tichavaisa pasi peshamu. So amai vangu vakanzi vainge vasingafaniri kuti vange vachizotaura nezvayo nyaya iyi. Vakandibvunza kuti ndiye ainge akandibvisa here umhandara. Saka amai mufundisi vakabva vachizondichonya ziso vachindiudza kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichivaudza chokwadi. Saka ndakati kwete, ndakaita musikanzwa ndichiri kuchikoro ndikangotsvaka umwe mukomana uyo wandakangotaurawo zita rake but it was a lie. Saka mushure mekunge amai vangu vaudzwa nyaya iyi vakazoudzawo baba. By then iye John ainge atodaidzwa kumba kwava mufundisi, ndainge ndakatoudzwa zvekutoita. Saka ivo vakangoti John achingouya vakabva vachizobuda. Apa ndainge ndakatopfeka hembe dzainge dziri attractive nekuda kwekuti ndainge ndava pregnant, like ndaiva ndiine imwe glow apa ndainge ndakasimba, mahips akanyatsokubuda apa, ndikabva ndapfeka kamwe kamini. Saka ivo mukoma John akazova murume wangu, akati akagara pasofa ndichingofamba famba kusvika ndichizogara pamakumbo ake. Ndikati ndikutoda nezvako. I dragged him into that room where I was sleeping. Akati ndo maunorara munomu? Ndikati ko ndikagoita sei, handisi maparents angu like they are very poor. Saka akazonondinzwira tsitsi akanditi kurara kwandaita newe, I think I just need to take you as my wife, even though ndakuwana usisiri musikana, but it is okay. Hana kunge akatoziva kutoti ndainge nditori nenhumbu yapastor. Saka John akabva achizoiswa pajoki chairo rekuti vakuru vemuchechi once they heard kuti ndo zvainge zvaitika vakatanga kumubvunza, kumuthreatena kuti sei ainge akaita zvinhu zvakadaro, kurara nemwana wesangano, kudisrespecta imba yava mufundisi kusvika palevel rakadaro. They threatened him zvekuti within 2 months mukoma I was married because vainge vava kutoti nezera rake mwana uyu unokwanisa kuzosungwa. Saka for now, since you can't have a wedding, zvawava kutoita chitotsvaka mari kana motikari yako chitotengesa. Akati no, ndichakwereta mari kubasa. That is how I got married. After we had gotten married, mukomanachi vanhu vashoma vainge vachizviziva kuti tiri kutogara tose semurume nemukadzi, because taitoti paya kana tichitobuda taitobuda umwe neumwe achishandisa motikari yake. By then ndainge ndatova nemotikari. Apa tainge tava kuenda kumasangano akasiyana so that vanhu vasazozviziva kuti we were a couple, but taitogara tose, takagara tose mukoma kusvika ndazova ne19 years. That was when we had our wedding. Apa tainge tatova nemwana already. So ndo secret iyo yainge ichichengetedzwa nevakuru vemuchechi because ndainge ndakarepewa navamufundisi. After the wedding, life was okay. I can say
John ainge ari munhu ainge asiri romantic, but he was okay. He was a good father to the child whom he thought was his own child, but zita remwana ndainge ndakatoripiwa naamai mufundisi. Saka John akazofa ainge achienda kwaMutare, akaita accident, but I think kuti anenge akaurawa nevamwe prophet, vamwe vainge vava kunzi andiprophet avo vakaenda vakanoona vamwe prophet vekunigeria pavakadzoka vainge vava kuperforma mamiracles muchurch. Saka John akati ainge adaidzwa kumba kwaprophet the night when he was supposed to go kwaMutare, akanzi uchaenda mangwana. But the funny thing that happened is that akanzisiya motikari yako ndokubva ashandisa motikari yaProphet, vakati ndikuda kukupa mablessings angu so that unge uchizokwanisa kunova successful, because ainge aine machaina ainge achifanira kuti ange achienda kunoona, because ainge ava kudawo kuita zvake. Pose apa ainge achishandira sekuru vake, hanzvadzi yaamai vake, saka ainge ava kuda kuenda kunotaura nemamwe machaina vainge vachida kuita ma-investments mumamine. Saka akasiya motikari yake kumba kwaProphet, then ndokubva achizouya nemotikari yaProphet mangwana makuseni. Akamukira makuseni seni, it was somewhere kuma 5 am, then ndokubva aenda kanotora motikari. That was when I received the sad news dzekuti munhu kwainge kusisina. He had died on the spot after he had a very terrible accident. That was the most terrible thing that have ever happened to me. Soon after afa mukoma ndopa ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotora passport. Kuuya kwandakaita kunoko ndakauya as if I was a volunteer kubranch rechechi yedu iri kunoko, even though chechi yedu yakatangira kuZimbabwe ikoko, but ndakaunzwa kunoko as if I was going to volunteer to help to grow the church. Then ndikatonzi ndava kutofanira kuti ndinge ndichienda kuchikoro, because ndainge ndichiri mwana mudiki, ndaifanira kudzokera kuchikoro. Saka after that ndokubva ndachizotanga kushanda, and ndainge ndava kusatodawo kutodzokera kumusha. Of course ndaidzokera kumusha kunoshanya, but yakazosvika nguva yekuti I was blackmailed. Pane zvimwe zvinhu zvekuti handikwanise kutotaura papublic zvinhu zvakadaro, such that kutodzokera kumusha ndinenge ndichitotya kuti maybe ndinokwanisa kana kuzosungisiwa, because vanenge vaine information yavanenge vainayo about you yekuti kana vafunga kuda kungokunyudza as long as uri muZimbabwe unotongoya utongotorwa, then yotongonzi case closed, because nyaya inenge itoripo. Pane zvandakaitiswa mukoma zvekuti hazvitauriki zvinhu izvozvo zvandakaitiswa nekusaziva, and this happened whilst vamwe vanhu vari busy vachititora mavideos, and I did not know this. Itori mhosva hombe munyika yedu yeZimbabwe. So this is the threat inokonzeresa kuti ndisakwanisa nawo kuti ndinge ndichienda kuZim. Baba vangu vakashaika, and I could not be at his funeral because of that, because ndakangoreceiva a funny SMS. But chakandinetsa ndechekuti SMS yandakareceiva yainge isina mafone numbers, and I don't even know how is it even possible. Paingova pari blank. Ndikatoona kuti yainge iri SMS yainge yakati do you still remember. Saka vakaita zvekundirangaridza mwedzi wazvakaitika kuti do you still remember that month. Paper you showed kuti hauna moyo, hauna tsitsi. So I quickly remembered zvandakaitiswa, and after that my threats ndikatoziva kutoti kana ndikangoenda kumusha ndinokwanisa kana kutongozosungwa ndichitori paairport, and I chose not to go back home. Ndiri kunoku kwacho mukoma, ivo vamufundisi vaitouya kunoku vachitondiita mukadzi. Saka takazosvika pakunetsana, and he threatened me, vakanditi ndoda kuona kuti uchakwanisa here kuwana umwe murume. So that was the end of that relationship that he tried to form with me. Saka that threat yekuti ndoda kuona kuti uchaita here umwe murume, I thought kuti maybe it was just out of anger. Soon after that, the guy that I dated ndichizonosika naye bonde pasina kushandisirana dziviriro akamuka akafa. He was in my bed. Ndakamuka makuseni, it was around 3 am. Ndikanzwa kuti munhu uyu ari kutonhora kuita chando ice. So pandakamubata mukoma ndikaona munhu ainge akatopindurudza maziso, and ainge akazara furo
mumhuno zvekare nemumukanwa. I screamed. I nearly jumped out of the balcony. I kept on screaming and screaming until mapurisa azouya. The neighbors called. Mapurisa akauya vakatoita zvekutopaza door because I did not even want to go back into the bedroom. Then you go downstairs wozoenda front door. So I kept on screaming at them ndichivaudza kuti my boyfriend is dead, my boyfriend is dead. I'm scared to see him. He's dead and he's very scary. So they broke down the door, vakapinda vakauya upstairs vakaona kuti zvechokwadi munhu ainge afa, and then they came and they collected me. They took me to the police station and everything was done. My investigations vakaona kuti hanzi akaita heart attack and he suffocated himself to death. I don't know how is it even possible kuti unonzi you have suffocated yourself to death. I mean kuti chichakaitika mumalungs ake such that his own body was like drowning itself. Saka ndokufa kwaakaita. After that ndakafonderwa navamufundisi vakangonditi kana usingachadi nezvangu pane kwatinofanira kuti tinge tichienda. Ndikadropa call because I did not want to speak with him because ndainge ndiri pakurwadziwa panguva yacho iyoyo. Saka ndakazodate another guy ainge aine nharo. Takashandisa protection for about 7 months. Then he then did what he did. Ndokubva ndachizoona kuti ainge arara neni pasina kushandisirana dziviriro. He died, this guy, 3 weeks later. Akangonzi ane cancer pagumbo. Then the next thing the guy passed away. Ndikatoziva kutoti zviya zvakataurwa navamufundisi kuti sezvo wandiramba ndoda kuona kuti uchakwanisa kuwana here umwe murume uyo wauchati uyu ndiye murume wangu. To this very day ndiyo nyaya yangu mukoma. Chinhu chinongorwadza kuti even if I want to go back home, but kana kuri kunzi vanhu ava vachiri vapenyu vakuru vemuchurch, I think kuti with the secrets that I have about the church zvaitika kuvana vari underage, I'm sure that they would want to see me dead. Kana kwanga kuri kunzi hazvina kushandisirana mishonga mukati, ndaikwanisa kana kuto approach a big journalist, but kana uka approach a journalist today, then they expose to the whole world otozivikanwa kunzi ndiwe nhingi. Then the next thing that is going to happen to me is vanhu ava like vanoita kunge satanism yavanoita, and then the next thing ndini ndinozosafa the consequences and mwana wangu achiri mwana mudiki. That is why I have decided kuti at least kuma confessions kwekuti ndinongoverengerwawo nyaya yangu, zvimwe kuda ivo vanokwanisa kusatombonzwawo maconfessions akaita seiwawawo. At least vamwe vanhu vanokwanisa kuziva kuti ndozvinotoitika mune mamwe machechi amusingatombofungidziri kuti vana vaya vanenge vachinzi vana vakanaka vanenge vachiri vana vadiki vanotongonzi ava vana ava they are reserved for mapastors vanenge vachifarira kurara nevana vadiki, like what happened to me. And the pastor's wife, she knew very well kuti ndo zvainge zvichiitika ndikatobatira pamuviri. And my parents, because vainge vari varombo, vakangogamuchira situation yacho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.